Right. Baba D. Nyaya panapa nemi maiti. Ndauya nyaya dzenyu dzoramba dzichinetsa. Ramba takafonerwa. Makoza ramba kapinda pafoni pangu apa. Zviruno. Shouti chinyi maudo chita mhuka ere? Baba D. Maudo chita mhuka ere chinyi? Mauchiramba makangonetsana. Kunetsana akuperi. Yo maiti chinyi? Ipapo tsano maita zvakanaka mauya. Boss ramba takazota ntari kurowana. But chaundinetsa ngechoti Baba D uri munhu kwaiwani. Gentleman ndakakutarisa. Chokwadi. Zvoti ausi munhu unganyanyonziyo ungarowa mukadzi. Ramba uzi Baba D nezvakaita nekutsvinda kwakaita. Murume wakasvika. Karekesa kwangosingamborowe mukadzi. Ipapo watotanga izvozvo kubva sondo rapera ndo panatanga kufonerwa. Baba D arowa mukadzi. Baba D ari kurowa mukadzi. My D ari kurohwa. Sanda ndashota. Ndimbo kubateiwo muromo tsana. Pamusoro inimbotaurawo mbichana. Inini tsano handidi kukunyeperai. Kana manzwe mashoko ekuti hanzi Baba D ari kurova mukadzi zvazodai zvikadai. But kutaura chokwadi tsano pamberi paMwari mudzimai wangu ndinomuda. Saka chii chiri kunetsa? Kumuda unomuda panapa tsano kuti nditi takambonyatsa kutukana zvekuti kana next day wanomira achiti Baba D namai D vanonetsana. Ndinganyepewo. Handina kumbonetsana naye mukadzi. Saka chinonetsa chinyi? Munochirowana sei? Takuenda pakurowana apa tsana. Because murowana kani? Ipapo handisi kuramba. Urowa kamedi. Ndiri kurowa sekuru. Haziwa chikuita mombe kuita mhuru here hazi chinyi? Ngorowa pawafungira. Pawangofungira kuti chatochaya chotochaya. Ndofunga pasina kutaudzana pasina kuti pane atitukani naBaba D kubva makore esatagara. Pane handisi kuda kunyeperwa pana boss nyaya dzatinoda kutaura nezvadzoka. Ngezvekuti imba yenyu mimi Baba D chandafambira panapa kuti imba yenyu Baba D nehanzvadzi yangu imire zvakadini? Zvakanaka. Ndizvo. Saka kana ndauya panapa munga murukakama muchiti kundorohwa uyu unoti kundorohwa iwe ungoti hapana chamunonetsana asi muri kurowana muri kurowana nditi? Ipapo ndipapo. Ndiri kurowa. Iwe uri kurowa. Hamusi kurowana iwe ndiwe uri kurowa. Ngorowa. Inansa ndambovadzosera ndinongorowa. Vakatongobva wototangobvisa bhandi dzimwe dzenguva vanongopinda nemupichisi wavo dzimwe dzenguva vanongotanga zvibhakera vanochinjanisa wakati nhasi unoda mabhutsu nhasi fesi yako ndiye mupichisi nhasi fesi yako ndiye zvibhakera nhasi ndiye mambama. My dear wakomana handiti tsano vari kubvunza. Alright chimire tizwe tete my dear. Chii chiri kunetsa mkwasha? Auchadi munhu here? Aiwa mudzimai ndiri kumuda zvenyu. Uromuda? Ndosaka ndataura kuti mudzimai wangu ndomuda tsano. Saka dambudziko rako riri papi? Alright. Tsano nyaya yakamira yakadai. Inini kurova kwandinoita mukadzi wangu. Hakuti kumurova kwekusamuda. Kumurova kwanenge ndichiita tsano kakutomuda. Wani tsano mukatarisa dzimba dzakawanda dziri kuputsika nenyaya yekuti murume akangorova mukadzi. Unotona mukadzi atotakura bhega kuti ndakuenda kumba kwedu. Saka kurowa kwandiri kuwaita my dear. Training. Ndinorowa every morning Makuseni Egaega chero pasina chawatadza. Ndinowarowa tsana. Nyaya kwani zvinyasoizwa zvakanaka. Uri kuti kurowa kwari kuita uyu. Training. Hamusi kunetsana. Akana ndiripapo ndinganyepewo. Itori training tsano. Nyaya marowera ndiri kuwaita training yekuti mangwana tikazotsamwidzana ndikavarowa hawatakuri mabhegi kuenda kumba kwavo. Wanenge wajairira kudini? Kurowa. Saka itori training yandiri kutowapa. Saka iwo manje wakutofungidzira kuti pamwe ndakuwaitira chi? Utsi. Hauzi utsinye tsana. Kutomuda mukadzi wangu ndomuda. Mukuona? Ipapa ndichazomurowa. Obva ndakutakura mabhegi ndakuenda. Ine ndikuchengetedza imba yangu. Saka urikuita kuti ajairire. Ndiri kuita kuti ajairire kurowa. Mutsi wanotsamwa zveshiwanika murowa kana pa next door afane kutonzwa kuti mbomadini. Marowa. Zvekuti zvatoita apa izvi zvekutondifonera izvi. Training yatopera afeira. Watoshaisha training. Atofera takutotangisa kuti one. Kwautotangisa wadotanga uchitomurowa ma. Nyaya iripo ngekuti ajairire. Ajairire kurowa tsano. Munoziva kuti imba dziri kupwanyika nenyaya yekuti munhu kangurowa mukadzi unoti waindi andirowa inini unondirowa ndakuenda kumba kwangu. Ini mudzimai wangu ndomuda. Ndaudaidzana mukomana kuti sezvaita izvi. Sezvaita izvi. Ipapa ndo paatoshaisha. Aisafanira kutomboudza kana wani munhu wekumba kwenyu.
Saka uri kumurova kanganiyo pazuva. Alright. Inini zvandinoita manje tsano ndingati mazuva apfuura ayo ndo pandaiti ndaimurova Makuseni Egaega. Saka ndamarumwe zuro apo ndo pandakazotochinja ndakuti Makuseni nemanheru, Makuseni nemanheru. Kuti akasike kubata kuti ajairire aichokwadi. Saka mane nguva yakareba sei? Because kosi inotora nguva yakareba sei? Kosi yedu zvekuti yaifanira kuitawo kana 1.5 month. Saka munonyanya kushandisei pakumurova? Alright. Ipapa manje ndo sematsanangudzira aita paya kuti mwe musi ndogona kuuya kana ndine zijamu, mwe musi ndogona kushandisa kana bandi. Bozi apa ndenge ndichizviitira kuti musi wandinotsamwa handizivi kuti ndogona kushandisei. Saka ndifana ngojerera zvese ndogona kumurova nebhandi. Kana ndogona kumurova kana nemuchamu wemupichisi zvengachitaura zviyazvo. Saka ndo mafambiro anenge achiita nyaya dzacho. Ko butterstick hono. Butterstick handina butterstick. Butterstick apa unozondona. Saka zvatandoda kuita zvezvengezvekuti ndauchitoona kuti training ikai iri right. Ona zvatauchita apa tauchitaura pachirume bozi nyaya dzatinoita pana pangwasha ngedzekumisa dzimba, kumisa imba tsano dzatiri kuita bozi ndauchitoona kuti utori right. Ipapo nei hanzvadzi yangu zvanzvadzi apa ndoita zvekuti ndigadzire imba yako sandizvere. Tazoti ndigadzire bozi baba dia anotsinye ba. Asi munhu wekuti ungaza kudi boy. Ndine utsinye dai uri pano. Munhu wekuti tingati ungakushayishira kana kuti ungakuwenga munhu unokuda. But ukona dambudziko zvataurira. Ukona baba dinya rutora pa. Ngekuti tolori dambudziko redini. Ripere. Rekuti akadza anoenda chidini. Wachini unoenda wachidzoka. Kungomarwa nemurume kudai. Kungomarwa chi. Ndatakura mabhegi ndakuenda. Saka ndotsika ita dori chitodi. Tipedze iyo. Izwa mzadzi yangu handisi kuitira utsinye. Nyaya tutaura panapa. Tauchitoita kuti iwe uchembidzane nemurume wako. Bozi ndatoona kuti idea yarutauraka iri right. Kuita kuti panguva uchazomushayishira iwo handiti paachazokurowa unonga watochinyi wamusystem andiri ende tsano munoziva kuti mukarowa mukadzi mumba munomu munhu ari munext door maafaniri kunzwa kuti mumba munomarowa munhu munhu wemudzimai anofanira kushingirira imba tsano. Ndo training yandiri kuedza kuna maidea kuti vanofanira kushingirira. Dzimba dzinoshingirirwa mtsatsi yangu. Dzimba dzinoshingirirwa. Mukoma arwadziwa nekurowa. Ndo zvita training mtsatsi yangu. Training inohadza. Zvanda kuchita nozonda uchitodini. I training zvanda uchitoita ngwasha ndezvokuti uyu koyo mwana wamengu uyu rowa. Kuna nyedza ndotaura. Ndizvo tsano. Ndodozwa kuti uyu uri kurowa. Chaya munhu kusvika training yadini yapera because ipapa pani mukona ende ukaona asati improve aka chaya munhu anditi akafoira ka ngaite ma corrections tichigadzirisa zvozvidini zvichifamba zvakanaka zvichifamba ndizvo chaya zvekuti zvatoita zvikazvo anditi watowa kutotangisa apa afeira training nekuti akuudzai asi denga asina kukuudza itangurowana muri muchinyararire akutozotopinda mukiri chipiri apa takutanga kuti 1 sakuchitotangisa saka zvanda kuchitoita ndaita dambudziko ronda ndenga ndingade ndatoona mbo yako okumba kumayalisa tachitoita kutika training ibo ndikazonga ndakuzomutsanangurira kana ndakuzomudzidzisa ka chafunga kuti pamwe ndiri mudino futi muri kumunyepera kana kumunyepera kana kuti ndiri muitira kutsinye aifanira kunge akatogara pamwepo kuti hanzvadzi yangu iyi namayalisa ndizvozvo kuitira kuti conversation tangoita chinyi kamwe chete tisikachichazorambi tichidini tichidzokorodza asi uyu rowa uyu aiwa papo ndapanzwa tsano saka nyaita kuti ngekuti ini ndautotanga training kwangu hatinogona kutofonera matsano kuti matanga here kurowa ininiwo Makuseni Egaega tsano wachingosvika ufanisa timetable munhu anofanira kujairira kurowa bozi andiri kuona dambudziko iri ukona chinhu mumusha medu ritorimo rekuti akadzi anoenda chidini wachidzoka tetake uyu ndo zvaita kungozi nemurume watenda sisake futi ndakabata dambudziko futi ndizvo kungozi tsvaru watakura mabhegi wauya chini wauya kumba ininiwo futi andiriziva kuti mukadzi wandinaye wawe chitatu maibhona ndizvo kungomuti tsvaru ndakutakura bhegi wadini watetake kwamaitrue kuda kuti maibilaman kungomuti tsvaru watakura bhegi wadini waenda akafuta ka mbuyakwa
mamayalisi ndikonotsika iro ngetoramba chitododini ndichida kuramba ichitenderera ndimba mangu futi mhepo irudini iri kutenderera inyaya yekuleka chinyi shamu anhu anoda urowa sano wakarohwa hapana kwavanoenda vanoziva kuti pamba panogara aiwa ndinotenda saka ini zvanda kutendaka ndauchitotanga utorowa inda uchitotanga manherani asi kandumborowa manherani akasike training zvitombori zvewarm up kuitira kuti mangwana tichimuka ka titori mugiya wanofana kutoziva ndonyaya yacho saka ayo haakunojaidza anhu sajaidza munhu inini tsano apa ndichakuperekedza apa aya usandiperekedza ndakutombowarova anditi ndakumbopinda futi patraining nawo pindai patraining atete unoziva maidika unoziva mukadzi wangu kukuda kana ukona hama yako buda ndibudewo chaiye anonyatsa kukudzwa kuti imba ndo zvayakaita manje kana wakuchema manje yuti kukupa training inozokuraramisa muupenyu tora muti wako to wetraining muti upi babati wetraining zvemaiti auziwe ri muti wako tora muti wako tipinde mukati tora ya simuka famba aiwa simuka tipinde umu maiti mwana usaita ngefanika usati wake izvozvo ndo zvandicharamani chikurowera izvo pinda umu ndo zvandicharamani chikurowera izvozvo zvokuti unoenda uchindoudza hama dzako kuita ngefanika basket